Team Zimbabwe zvinhu zviri kuitika mu-political arena zvinhu zviri kunakidza. Mutoli is running a campaign ku Cold Park and ari kutaura iye kuti Cold Park Clinic ndiye akaifacilitator, ndiye akaifunda and ndiye ari kuita everything. But on the other side, which is on the right side, this is the British ambassador. It is the UK. This is the United Kingdom official, Melanie Robinson, who is saying that it is the UK which is funding this hospital. And the question is, Ndiana Rutaura Chokwadi. That is what is key. And she made this statement after Mtoli used this Cold Park poster Amurko Nairo. This is a man atadza kurana ma finances enyika. Atadza bata chikwama chenyika. But ari kuenda kunobata vagari veku Cold Park kumeso, achiti ndakuvakira clinic ike zvinhu zvari kudrilla mabhoo, achita sei. Instead yekuti mvura inge ichibuda patap, just imagine kuti uri mutown, urigara mutown, unomukira kubhoo every day. You walk some kilometers, even 2 kilometers chaidzo kubva pamba pako, even 500 meters kubva pamba pako, uenda unochera mvura, wodzoka pamba, wotanga kuita sei. Hazvingosi safe so. Hazvisi safe. Because sometimes pane queue, unoona vanhu raini rese rakazara pachibhorani ipapo, mumbomira muqueue, mumboita sei kana unogonosangana nematsotsi akakumirira. Kana uri pauri kutobuda matsotsi anogona kutosara achitopinda mumba mako achitoba. It's not safe. Ndoka upenyu kanomalizwa mutaundi kakako. Yet ivo kwavanogara mvura inenge ichibuda mumba. They have put their own bowls pama premises avo, padzimba dzavo, mvura inenge ichibuda mushower straight. Yonzi famba 500 meters, 1 kilometer, 2 kilometers kuenda kunochera mvura. But mapaipi atoripo kudhara ekuti mvura inge ichibuda pamba pako. You don't care about that. You only care kuti ungoenda unonzwa vhota uchivhotera vanhu vakadai so. Those are truth as Zimbabweans. Let us unite and make sure that we remove these people. They're clueless. Havatozivi zviri kufanira kunge zvichiitika, havatorina ma-ideas. Mvura iri kufanira kunge ichibuda papombi, tiri kuti tiri kutoda mvura inobuda papombi kumamisha, imimi muri kudzosera vanhu vari kutaundi, kumashure, kuStone Age. Zvinhu zvaifanira kunge zvakaitwa 1980 ndozvamuri kuvaitira nhasi 43 years later. It's so shameless. How can a man ari kutadza kumanager pesi yenyika, manage a constituency? How will he be able to deal with the constituency? Iye achitombotadza ike zvinhu izvi. So ngatirege kubatwa kumeso vana veZimbabwe, ngatiende tinorejedza kuvhota and ngatiendei tinoita make sure kuti Mutoli arohwa kuseri nekuseri sengoma iziyoni. The time is up for these people to go.